kutaurawo nyaya yekuti tanzwa pane imwe channel kunzi Chimama ndiwo chakatengesa vanyuka comrade Nyoka Yemabhunu. Ini ndoda kuti ODM muise kuna Chimama vanzwe ODM kuti amaimi zvamakaita denga rikuona. Kana mura amai vakabereka vakatakura 9 months, inzwai kutya Mwari. Musafarire kuti musoro umwe munhu urari pasi kana kuti ropa rimwe munhu rira pasi. Arikuda kusunungura ruzhinji rweZimbabwe nekuda kwekuti makapiwa 2 cents twamakapiwa. Zivai kuti muri kuzviparira ngozi kugeneration to generation kuvana venyu. Zvimwe zvacho yes, mungade kuonererwa muchiti ndapiwa mari motenga marenja moita sei modya, asi imbofungai kuti mwana wenyu chii chichazoitika kana ropa raComrade Nyoka Yemabhunu rauraiswa pamusoro penyu imimi Chimama. Asi kana majaira henyu kuuraya vanhu kuti ndozvamanga mungori kubva nekubvira makatsakadisa mitumbi yevanhu vakawanda, makadeura ropa revanhu vakawanda kuZimbabwe. Asi inzwai kutya Mwari imimi Chimama. Maiuya panapa pamaudhi tichikuteerai muchitaura muchitange muri kusaidhi kwana Comrade Geza. Imi muri mutengesi mukuru. Chimamaka ndine urombo nekuti amuone zvinenge zvichiitika kudenga ende amuone zviri kuitika kuvadzimu. Musafunge kuti ana baba Geza vakangoti ingomuka makuseni kungoti takuita izvi. Vakapfekwa naMwari, vakapfekwa nevadzimu venyika, vakapfekwa nanambuya nehanda, nekuti mapfupa ambuya nehanda ari kuchema kuti vana veZimbabwe ndakarwirei. Takatora nyika kumabhunu tichiti mwana weZimbabwe adye achiguta kuvachena. Takatora nyika kuvachena tichiti mwana weZimbabwe adye achiguta ave free mukati menyika yake yechizvarirwa. Asi nhasi mwana weZimbabwe anogara upenyu hwakasungikana, anogara upenyu hunorwadza hunobuditsa musodzi. Zvikoro zviri kufa, vana vasikwanisa kudzidza, zvipatara masiringi ari kudonha, vanhu vari kufira muchipatara. Share pain easy re1 rand, pain easy re$, vari kurushaya vanhu. Munhu ofa, maaccident awandisa nekuda kwekuti marodhi haana kuita zvakanaka. Amunzwe tsitsi here Chibamba? Hauna tsitsi here nezviri kuitika munyika yeZimbabwe? Nhasi posumuka ana Comrade Nyoka Yemabhunu kuti ngatigadzirisei nyika, imi moda kuvatengesa. Wova mutengesi kuti ngaafe, uchinyengedza vana veZimbabwe nemuromo une mutsvigiri, uchinyengedza vana veZimbabwe kuti ange uri kusaidhi kwavo, uchivanyengedza vana veZimbabwe kuti vakufolowe, uchiziva kuti une zvinhu zvako, une strategy yako unoda kuita yekuti ubate Nyoka Yemabhunu. Ndine urombo amai, kana muchinamata Mwari wandinonamata, ndine urombo amai mimi mama Chimama. Ndine urombo nezvamuri kuita. Nevese vari kukuteerai, nevese nanhasi vari kubuda mumamidhiya vachiisa zvimachannel zvavo vachitaura kuzvavari kutaura vachikonfyuza vanhu nenyaya yeNyoka Yemabhunu. Ndine urombo, ndati ndine urombo nekuti kwari kuenda nyika ndokwamusiri kuziva, ende hamusi kuona zviri kuitika kudenga. Zimbabwe yakadiwa naMwari, Zimbabwe yakadiwa naMwari. Inyika yanga ine peaceful, inyika yaigara zviri peaceful. Kunyange hewongu hatirambe, hakuna munhu asingabe. Kunyange mahurumende dzemuSouth Africa vamwe vacho vanotoba, hakuna munhu asingabe akapinda mubasa. Yes, tingati Mugabe akaba, Mugabe akazodii, but tinoziva anga ari nani nekuti Mugabe aigadzirisa nyika. Zvikanzi zvinhu zvakwira, Mugabe aitaura kuti ndikukupai 2 hours kuti zvinhu izvozvo zvidzike, nekuti aiziva. Ende ivo vanga vari kumashure kwaMugabe, vanga kwamukomberedza, ndo dzanga dziri nyoka, vamwe vachivana munyangarwava, ndo vaiurayisa vanhu vachiti ndiMugabe, nekuti vaida kuipisa zita raMugabe kuti vanhu muvenge Mugabe. Nhasi Mwari aratidza, kana iwo mapfupa aMugabe vacho amuka akati chokwadi muchachiona. Aratidza chokwadi kuti aiwa, munhu inyoka uyu, munhu ndidhevho, munhu ndisatani uyu. Ndiwo amuka agara kuna naGeza. Anageza havasi kurarama upenyu, havasi kuita zvinhu zvekuti vari kuita vari vega. Vakatogarwa nemidzimu yenyika, vakatogarwa naMwari, vakagarwa nemapfupa emaComrade akaparara, vakagarwa nemapfupa evana veZimbabwe vakafira musango. Vari kuti zvisiri zvatakawira, zvisiri zvatakafira, tiri kutambura. Nhasi Oveti chaiyo arionekwe semunhu. MaOveti akawira nyika, but unonzwa tsitsi
tarisai zvakaitika paindependence. Izvozvo zvakapfeka maovheti havachaonekwe sevanhu, havasisina basa, asi vanhu vakarwira nyika. Saka mapfupa evavo vakarwa vacho vakafa ndovaenda kunogara kuna Comrade Nyoka Mabhunu, ndovaenda kunogara kuna ava Comrade Geza kuti vanorwira nyika. Asi iwewe Chimhama oti no, vanhu ivavo ngavafe. Aunzwe kutya here? Aunzwe tsitsi here? Una mwari here mukati nekuda kutengwa nemari? Neiye wacho akazoenda kuda kuti Nyoka Yemabhunu abatwe. Ndine urombo. Ende ndine urombo nevari kubuditsa mumamidhia zvinhu zvakasiyana siyana nezvaNyoka Yemabhunu. Izvi nhau dzaNyoka Yemabhunu siyane nadzo. Denga rakamuchengeta kwaari ikoko, tinozviziva kuti denga richamuchengeta. Imimi barista, mheno barista 1 musakonfuse vanhu, amai mimi. Musakonfuse vanhu. Asi kana muri kutumwa kuti mutsvage kuti Nyoka Yemabhunu ari pai mukwanise kumubata. Siyai hama dzeNyoka Yemabhunu dziridzo dzitaure dzimire naNyoka Yemabhunu. Musakonfuse vanhu. Please, musakonfuse vanhu. Makupa vanhu stress. Nekuti zvinhu zvamuri kuita izvi munogona kuti zvitanga imimi vana veZimbabwe, asi dzimwe nyika dzichazopindira. United Nations ichatopindira. Tarisai kuUK yuko, vamuna mai Mnangagwa vakamirirwa kuUK yuko. Vakamirirwa. Saka dzimwe nyika dziri dzichiona pasi rese dzinenge dzichiona zvese zvamunenge muchiita. Saka usafunga kuti wakangwara nekuti hongu ungauraise Nyoka Yemabhunu, asi kuti ziva kuti iwewe zvichakuingawo nemhuri yako. Ziva kuti zvichakuinga nemhuri yako. Nekuti kwatiri kuenda ndokwamusiri kuziva. Mnangagwa haana nguva ari pachigaro uyu. Haana nguva, saka vanhu vese vari kutumwa vari kuita zvavari kuita. Dzikamai. Imbogarai pasi mudzikame, mufunge, musati maita zvamuri kuita. Ndichiuya futi kwamuri mimi mahwindi imimi, pfungwa dzenyu hadzifunge. Nekuti kana uri ihwindi, iwewe uchifunga kuti uri kutoenda kubasa, wakamira pachikombi chakadenya, chidenya chekombi chechiye, uchifunga kuti basa, ndine urombo. Ndine urombo. I'm very sorry kwamuri mahwindi. Nekuti chikombi chocho oraiti muri kuti 2030 tinoenda kubasa, zvekutaura Geza business as usual, tinoenda kubasa, zvekutaura Geza ndezvekupenga izvi. Imbozvitarisa chikombi chawakamira iwewe, kuti chawakamira padhopo wakamira iwewe, kuti 2030 chinenge chaita sei. Futi 2030 kure, 2028 chikombi chocho chinenge chapapi. Muchiti 2030 chiripo, tinoenda kumabasa, business as usual. Chivunze kuti chikombi chocho chinenge chaita, chitarisa road yauri kufambira chikombi chocho. Vanhu vangana vari kufane maaccident nekuda kwemarodhi munyika yenyu. Chitarise kuti chikombi chocho chawakamira iwewe uchiti business as usual. Kusvika 2028 chinenge chaita sei chikombi chocho. Tarisai dzimwe nyika vakabatana. Tarisai muSouth Africa mabataniro avakaita. Vakabatana vanhu vemuSouth Africa vakabatana. MaZimbabwe namuna kubata mari watengesi. Hone rimwe rinonzi Zimhama rakada kusvika chitange riri kusaidi kwevanhu. Pedzezvo rapanduka. Zimutengesi zihombe zimukadzi risinganyare. Haunzwe kunyara. Une moyo wakaipa iwe Chimhama, une moyo wakaipa. Denga richakuranga. Ende ndinokunamatira siku nesikati. And I will curse your life until to your generation to generation. Iwewe Chimhama, nezvawakaita, nezvawaida kuita, kunyange usina kuzobudirira, asi tiri kuzvinzwa zviri kusendwa mumamidhia kuti iwewe Chimhama ndiwe utori dangerous wakatengesa Nyoka Yemabhunu. Neamheno naGabangwe wati handizive kuti ndeupi uyu. Nekuti ndini handitomuteri follow yako, nzwa pandakangounzi ndozvaari kuita, handiteere zvinhu zvakapusa kudaro. Asi tinoda kukumbira kuti vana veZimbabwe ngatibatanei, ngatimirei nevaGeza. AGeza havasi kuitira ivo, havasi kuitira mhuri yavo, vari kuitira vana veZimbabwe. Unonzwa mumwe munhu ari kutaurwa nyaya yaGeza unza mudhara uyu anopenga uyu, mudhara uyu ari kutipedzera nguva. Ukaona uchidaro zvibate katatu kuti ndinopenga. Ukaona uchiti mudhara uyu ari kupedzera nguva. Zvibate katatu ende tarisa vana vako kuti vachazovei remangwana rako. Uvofunga kuti kana uri murume uvazwa kuti uri baba pasina, uri murume akanyorwa pamatoireti. Kana uri amai ziva kuti uri amai pasina, hauna chibereko. Izvo ndizvo ndiri kutaura kune vese vari kuteera vaMnangagwa zvigandanga, vari kuteera Mnangagwa vachikuti Geza ari kupenga. Kana uri mukadzi hauna chibereko. Kana uri murume akanyorwa pamatoireti. Nekuti hauna future yevana vako. Haufunge kuti vana vako vachazovei remangwana rako. Haufunge, hausi baba. Uri useless muupenyu hwako, uri useless mulife yevana vako, mufamily. Saka zvimwe zvacho zvoda kufunga. Mukufunga kuti Geza angade kusunungura kuti vana vake vadye. Ari kusunungura mene kuti Geza atone vana vakura, vatone mabusiness, vane mari dzavo. Ari kusunungurira vana veZimbabwe kuti mudye.
mugute kusvika kuzvigeneration yenyu. Asi unonzwa achiti mudharo yanopenga, apenge mudharo yeyu, ari kuziva zvaari kuita, ari kuedza kuda kusunungura nyika. Asi vanhu hamufunge vana veZimbabwe, hamufunge, hamuna kubatana. Unonzwa rimwe richinzi usaende mutaundi, rimwe unonzi business as usual, hazvitedzere zvake zvaizvo. Chitarisa zvirasta musoro, tsvina, tarisa bhutsu yaakapfeka, tarisa rutonhu wadikita, ari kutonhuwa gwembe zvake, ari kutoshaya kana sipo kana Colgate chaikweshesa mazino, ari kuishaya mari yekutenga Colgate, asi ari kuti business as usual, anopenga mudharo. Zvimwe zvacho zvinoda kufunga, zvimwe zvacho zvakuda kufunga vana veZimbabwe, zvakuda kuti tifunge, zvakuda kuti tibatane, atizive chagara baba Geza, achizive chakagara baba comrade Munyoka Yemabhunu, kuti chii chavagara. Asi kana uri munhu anoona zvakawanzika, anoona zviri kuitika, unobva waziva kuti varume ava havangoiti njee, vatumwa, vakagarwa, vari kuda kuenda kunosunungura nyika. Vari kuda kunosunungura nyika, asi mimi muri kuzvitadza. Zvakatadzwa nevakawanda kuti vagone kunosunungura nyika. Zvakatadzwa nevakawanda, asi baba vakasumuka vakati aiwa ndoda kusunungura nyika. Asi vanhu vari kutotya kuisa maaudio, kutotya kuisa maaudio kunzi pamwe maCIO anenge achiti uyu taisa uyu audio yemaCIO. Munovapedza here vanhu kuvauraya? Munovapedza, muchavateera vamwe vari kuUK, vari kuisa maaudio vari kuUK, muchavateera munovauraya. Makapiwa nyembe dzekuuraya naMwari nekuti ndimi makasika munhu. Toda kubvunza, ndimi makasika munhu? Ndimi munoziva kuti munhu akasikwa sei? Iwe Munangarwa nevana vako nezvigandaka zvako, munoziva kuti Mwari akasikwa sei? Mwari akasika sei munhu? Mune right yekuti wese anenge aisa audio mumuteera muchida kumubata, wese aisa uyu yake channel yake achikushoropodzai mumuteera muchida kumubata, muchida kumuuraya. Muri Mwari? Munangarwa hasi Mwari. Unoda kukudzai vana veZimbabwe, mufanira kuziva kuti Munangarwa hasi Mwari. Kuna Mwari one ari kudenga. Munangarwa hasi Mwari enda hana simba nekuparadza mweya umwe munhu. Zvaakaita izvo zvaakazviita zvakapera. Enough is enough. Hatisi kumuda. Musatimanikidze muchiisa zvimamedia zvenyu muchitaura kuti mudharo yanopenga, Geza anopenga. Musatimanikidze kuda munhu watisingadi. Musatimanikidze kuti tibvume kuti akanaka tichiona kuti nyika yasakara. Vana vari kufira munyika dzevamwe uko. Ende ivo vacho vatumwa atenga uyu kuti toda kuti mubate Geza chichichi, ari kupedza nguva yake. Nekuti kana atenga achifunga kuti kana akatenga maSouth African kunoko, maSouth African kana akangonzwa kuti munhu ari kuda kutonhwira nyika yeZimbabwe kuti inake, havatomuuraya, havatomubati, nekuti havachatokudei iwo munyika yavo. Vari kuti dzokera nyika kwenyu munogadzira nyika, mubude munyika yedu. Vanetawo nemi maZimbabweni. Saka musapedze nguva yenyu muchitenga vanhu vari kuSouth Africa kuno kuti vakubatirei Geza. We are wasting your money and we are wasting your time. Saka zvinhu izvozvo zvifungei musati maita. Musangopaparika mukutsvaga zvese zvamuda kuedza. Yonge mazano amuda kuita, muda kuuraya Chiwengwa, muda kuita sei, muda kuita. Kana vanhu vakuti go, you must go. Munangarwa, enda, vanhu vachakudei. Enda, ita sababa vakazvara, vane pfungwa neko kamukadzi kako. Ngakaite sevana mukadzi akazvarwa. Ngaaite semukadzi akazvarwa. Ngaazive kuti vanhu vachakude. Inga Mugabe havana kumboda kuita kuti zvideuke ropa. Imi ndimi maida kutoita zvehondo naMugabe muchiti kana ukaramba kusaina tichatorira. Asi Mugabe akangoti no, regai ndienda, handidi kuti ropa rideuke pekutanga rechipiri sezvakamboitika pekutanga nguva yehondo. Akasaina murume baba Mugabe vakaenda vakazviendera. Iwewe chiri kutadza kuti uteedzere zvakaita saMugabe chiwe Munangarwa. Chii? Hausi kukwanisa nekuti wajera kumwa ropa revanhu. Uruda kuenda neropa. Uruda kutanga wati ozosaina kana padeuka ropa revanhu rakawanda. Manje Mwari azviramba. Kwete. Ambuya nehanda vazviramba. Nehanda azviramba, Nyakasikana azviramba. Ati kwete, Chaminiko azviramba. Hasi kuda kuti ropa rirambe richideuka. Rakadeuka, it's enough. Musarambe muchingodeura ropa. Musazame zvese mastrategy ese yamuri kuzama. Muda kuuraya Geza, muda kuuraya Nyoka Yemabhunu, muda kuita sei muchituma tuvanhu tusina nebasa resu, twana mamau, twana chimamautu. Muri kupedza nguva yenyu. Nekuti nguva yatave yanguva yekuti denga Mwari atarisa. NdiMozisi atumwa kunobvisa vana veIsraeri kuti vaende muKenani. Atumwa kuna Faro. Saka Mozisi paakatumwa naAroni. Aroni ndiye Nyoka Yemabhunu. Mozisi paakatumwa naAroni. Akanomira kubvisa vana vanga vari muIjipita. Taneta toda kubuda muIjipita, toda kuenda muKenani. Akatumwa Mozisi. Mozisi ndo vaGeza.
vatumwa naAroni. Saka imi mana chimhama muri kupedza nguwa, zvese zvamuri kuita nezvigandanga zvenyu muri kupedza nguwa. Imbodzika mai, garai pasi mudzikame mudye muchifara muri koko nemari dzekubadza makabadza kwana. Hatichakudei, please. Mirai zvamuri kuita nekuti zvamusi kuziva zvikuitika kudenga, musi kuziva zvikuitika kuti chimbwa mapfupa ambuya nehanda amuka. Mapfupa ambuya nehanda amuka. Siyanai nezvamuri kuita.